ukaverenga pane pati inoti Saul akazovenga David nekuti vanhu vese vanga vakufarirani David kusvika pakuti Sauro akada kuuraya David nekuti anga akuita zvakanaka vanhu vanga vakudani vakuda David nhasi uno Chamisa hadiwe here anodiwa nevanhu vese nhasi uno munhu angagohadi musoro waChamisa here ndo waari kutsvaga nekuti ari kudiwa nevanhu nekuti achaunza shanduko handiti saka inini newe tine basa rekuti timobilize vanhu munhu ari kudiwa haasi kudiwa nekuti mukomana mudiki kana kuti mukomana ane uchenjeri shoko iroro munhu wekuti vanhu vari kuona zvito pakaita 2000 GNU yakaitwa rini 2008 2009 timu yanga iri paGNU ichiri MTC Alliance MTC that team performed well zvekuti vanhu vese vakati zvinhu zvasiyana nezvadaita sei zvatata chingota that same team ndiyo yakuti kutaura kuti tipei nyika itiite sei tiigadzirise exactly asi Sauro ari kuona kuti mukomana uyu adiwa nevanhu asi izvozvo hazvina kutadzisa kuti David ave mambo David aitiza achitsvagwa naSauro asi Mwari akamuchengetedza kusvika dhei raakazoitwa mambo nhasi uno tiri kushingaira unonzwa kunzi kwakati varohwa vamwe vaurayiwa vari vana veshanduko kuroverwa kunzi vaunzi shanduko ichaita kuti zvinhu zvinakire iwe neivo vacho veZANU vamanyetu muri kuno munofonerwa mai vari kuda mapiritsi eBP kuZimbabwe muzvipatara hamuna mushonga BP yacho yakonzereswa neZANU PF futi iwo fonerwa titumirewo mushonga weBP titumirewo mapiritsi eBP wotenga mapiritsi eBP ovatumira mai waiva vatumira mapiritsi eBP wovhutira ZANU ipapo kamanje ipapo hazvirwadzi here hazvorwadzi yakonzereswa neZANU ndoyawakutengera iyoyo mapiritsi kunzi inorapa mai vapora vonovhotera ZANU PF taakuenda muna December vakawanda tiri kuenda kuZimbabwe kumaholidays ngatigare nevabereki pasi tovaratidza kuti zvatiri kuita tiri kuzviitira kuti upenyu hwavo huite sei mushanduke hama dzedu dziriko kune vanhu vatokwanisa ma18 years vari kuZimbabwe tovatsanangurira kunaka kweshanduko vamwe vacho havatoshandi vamwe vacho ndine mukoma akutokwanisa